me say take it, take a look of badness. I me say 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 take a chisiwane kwikuva kweja mkomba putire ganditambe ndichikika mabomba ya muno ndemangu kumanisa dzomba ndoregedza zipemba vese vakazomba problem wani amazikoma ndinokoma kukulodhera badness nomukira pagoma ndokukamisa mbara ukada kunzoma kweta ndakajamuka sakarega ndimbohoma ndinenge feeling kekili kure yapinda ndobva ndakanda musilinga auya klasi zvake kana ari willing but amazeke ngatigereza tinenge kofini mandimba aida kundibvuta bati ndakapinda baikinde kana kukutuwe uti mukombe kwecha vakabuta ndakautora baikinde saka i1 day randichabembera nengoma ndakabva kure zvichizunga kunge boma apa chikwera sandwa ndimire kugoma ine chipawa chachizura vadzikoma rema but inosvika vanotema but nemagemativa tema obvavatsenga kuzipema vananize namarema but inosvika vanotema but nemagemativa tema obvavatsenga kuzipema vaita vana vadiki aget ready ndakupinda muresi abadilolalola saka wedzera kapesi oda mandimba akazvimba machesti atikwate maspotsi rakamiya tipeziri zvengoma takadanwa ndikawa pasiti ndinotoda nhazosvika mawa wonditi munyu nekuti ndinovava ngoma ndinokanyakanya kuita kunge flawa hanzi hopo kuda kutibatirana kwanimwe ndati vakakundikana kuri indavasaisa mukana ndavauye sevondati tinopedzerana hopo kutibatirana tegetekalota padnesamise yeah man, you're zero.